Makorokoto makorokoto aMhlophe, Raskelebhu atengerwa Aqua. Vanhu vanga vamboneta nekungoti hey, Raskelebhu anongogara ari chinamira, anenge achingofamba naFantani. Hapanawo here ane mota yaasiri kushandisa apewo Raskelebhu? Ndo zvinhu zvaingotaurwa nevanhu. So zvakadaro, mhuri yeZimbabwe, muri kungoziva kuti vakomana ava kubva pavakangotanga kulinka neZANU PF vari kungobleswa. So Fantan munongoziva ndiye anenge achingofamba naRaskeleb vachingoita zvavanenge vachingoita. Sewino Chivhayo ndiye azongobudikira akati, "Ah, iyo shamari, song yako yakarova yakanaka, it's a good song, congratulations. Chienda unoona Madzibaba Chipanga ubva wapiwa 2000 USD yekuti uzodirwawo petrol chichichi," because obvious kana watenga mota unochidawo tumwe tuma something something. So kutaura kwatiri kutoita iko zvinezvi, ha, Raskeleb haachakwerete. Mukangosongomuonawo ari muBenz yaFantan, yango one love yavo vanenge vachiita, but ike zvinezvi atongobleswawo nekaAqua kake kanyowani. Sewino Chivhayo vatoposta pane gimbo vachiti tatomupa uyu ED huchi chichi. Ah, pakuzoti ED huchi apa zvoenderana papi nezvesong? Ah, zveZimbabwe song mota dzaizotanga dzikubva una ED baba. Ah.